Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, saka mukunobatawo kwatinoita mishonga ini nemurume wangu tine dzimwe mhiko dzatinofanira kuti tinge tichizotevedzera. Ndinorangarira nerimwe gore apo pandakaita zvinhu zvisina kunaka. Ndine imwe cousin sister yangu uyo akauya kuno kuSouth Africa mushure mekunge ndamuti ndainge ndichida kuti ange achizoya kuno because ainge agara achinetsa nawo nemurume wake. Saka ipapo zvinhu zvedu zvainge zvisingatifambiri zvakanaka, tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichitsvaka amai yangu uyo anozorara nemurume wangu then obva achizobatira pamuviri. But hama iyi zvose zvichiitika aisafanira kuti ange achizviziva kuti ndo zviri kuitika, like kutobatwa chibharo. Akabva achizouya kuno kuSouth Africa, ndokubva tatanga kugara naye. Ndaipota ndichisa mishonga iyo yatainge takapiwa, ndokubva achizobatwa chibharo nemurume wangu. Takabva tachizomudzosera kumba mushure mekunge ndangotanga zvenyaya kuitira kuti tinge tichita sekunge vanhu vasiri kunzwisisana, vasingakwanisi kugarisana mune zvakanaka. Ndokutozodzokera kumusha kwaakaita. Akati adzokera kumusha kuda akangogara about 1 month, ndokubva ndazofonerwa namama vake vachindiudza kuti ainge aine pamuviri. Akabva achizotanga kupenga. Aiti kana akabvunzwa kuti nhumbu yacho yainge iri yani, aiti inhumbu yandakapiwa naJesu, ndakarara naJesu vakandimitisa. Akapenga kuzonosvika nhumbu iyoyo ichizobva. Haana kana memory yekuti chii chakaitika. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndodawo kungozivawo kuti ruzhinji rweZimbabwe ruchati kudii pamusoro peconfession yangu. Kuromba dzimwe nguva kwakanaka, dzimwe nguva kwakashata. Chakangonakirawo kuromba kune uyo anenge ari munzira achiti aruda kuenda kunoromba ndechekuti mari, unoziva kuti uchaita mari kana zvinhu zvako zvikakufambira negwara rakanaka. Upenyu hwekurarama usingazivi kuti ramangwana uchadyei, mari dzekuti vana vange vachienda kuchikoro dzichabva kupi, uchatenga chikafu nei. Stress iyoyo inorwadza. Nemurume wangu zvinhu zvakatombotiomera kwenguva refu zvekuti vanhu takaonda nekuda kwemastress. Asi patakazongorombawo, chakangonakira mari ndechekuti unokwanisa kutambudzika, like sezvatakaita ini nemurume wangu. Takatambudzika kwemakore akawanda kubva zvatakauya muno muJoni tisingakwanisi kana kudzokera kuZimbabwe. Asi apo patakangozoita mari mukoma, ndingangoti mose zvenyu muri pano. Mashandiro ose awo amakaita kwemakore nemakore hamungambofi makaenzana nesu nekuzobudirira kwacho uko kwatakaita. Titori nemarestorendi muno zvekare nekuZimbabwe awo atiinawo. Ndiyo nyaya yangu. Kana mukaposta mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mose zvenyu hakuna ane progress seprogress iyo yandiinayo. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti pakafa vamwe bamunini ava vainge vakaromba, uye zvikare prazi rainge rimbori ravo ndakazotoripiwa prazi iroro. Vana vavo mukoma vakazotongoendawo kumhiri kwemakungwa vakasiya maproperties ababa vavo ose because vainge vasingadi kuti vange vachizoenderera mberi nemabasa avo ainge achiitwa nababa vavo. Ini ndakatogamuchira chikwama icho chainge chiri chabamunini. Chikwama ichi mukoma kusvika pari nhasi chine rurimi, but zvakanzi rurimi urworwo
rurimi rwagogo nyakubereka madzibaba edu. Saka ivo vakaenda vakanochekeresa amai vavo gogo pavakafa, vakabva vachizochekwa rurimi rwavo. Saka rurimi urworwo ndo rakazoita kuti vange vachizoita mari, kuzotenga prazi nekuzotanga kuitawo zvekupfuwa mombe nembudzi. Riri iro basa iro randinoita kusvika pari nhasi. Ndinongoendesawo mombe nembudzi kuma-auction. Kazhinji kana kuri kunzi munhu akauya kwandiri achida kutenga chipfuwo kubva kwandiri, ndinotogadzira chipfuwo ichocho zvekuti iye anozosara zvake oenda nemombe kana kuti mbudzi, but inenge isiri mombe yechokwadi kana kuti mbudzi yechokwadi. Achinosvika kumba kwake mbudzi iyoyo kana kuti mombe inokwanisa kungotiza kana kuzongowanikwa yakafa, but inenge yatodzoka kwandiri. Ndo zvainge zvichingoita bamunini pavainge vachiri vapenyu. Saka iyi isikireti iripo pakati pangu nevana vabamunini. Vakatouya kwandiri vakandiudza kuti baba vavo vainge vakaromba, even though semhuri we used to suspect kuti bamunini vanenge vakaromba, but vakazouya vakati vainge vachida kungonzwawo kuti ndaikwanisa here kugamuchira chikwama ichocho chainge chiri chabamunini. Ndikati aiwa, kachikwama ndinokwanisa hangu kuchigamuchira. Ndokubva ndatochigamuchira paya. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Saka imimi mukoma munofungidzira kuti vana avo vakasarudza kutiza vachisiya upfumi hwose hwainge huri hwababa vavo, vachingokupai zvose, vakati vava kuda kuenda kumhiri kwemakungwa, they don't want to be part of it. Munofungidzira kuti vanopenga here? Mune ramangwana muchazviona henyu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inzwaiwo zvandiri kuudzwa nevamwe madzibaba. Saka ndiri kugara kunoku kuJoburg. Ndakazobetserwa nevamwe madzibaba kuSoweto. Ndakatonzi nefrendi yangu ndinge ndichienda kumba kwavo mushure mekunge ndamuudza kuti nhumbu yandiinayo haisi iye murume wangu. Pakangoitikawo mistake ndikamitiswawo kubasa mukoma. It is a very long story, but nhumbu yacho haisi yemurume wangu. So ndaenda kuSoweto kuya. Izvi ndo zvandakaudzwa namadzibaba. Ndakanzi mushure mekunge ndabetserwa mwana wangu ndinofanira kuti ndinge ndichizomirira kuzonosvika guvhu rake radonha, then ndobva ndachizoritora ndoribikira murume wangu. Ndinongozanganisa nenyama yandinenge ndabika musi iwoyo. Vakanditi kana beef inenge iri right, kana kutenga game meat, so that iye asazozviona kuti kochiko ichi, anokufungidzira kuti maybe inyama yemhuka. Saka ndozvavakandiudza. Handizivi mukoma kuti ndozviita here kana kuti kwete, zvingazonzi zvichashanda here kana kuti kwete. Hanzi kana ukadyisa murume rukuvhute rwemwana anenge asiri wake, hambofi akaita dhauti zvachose kweupenyu hwake hwose. Mwana iye anenge achitomuda kutodarika even vana vake chaivo. Mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi ndakaitawo musikanzwa pakakanganisika. Please mozoudzawo vanhu mudare kuti vasazonyanyisa kundijaja. Saka ndati it is a long story. Zvinhu zvacho zvakangoitikawo kwenguva pfupi, ndikatoona kuti zvandiri kuita zvina kunaka, but nhumbu yainge yatobata. Hanzi nhumbu iyoyo I know kuti haisi yemurume wangu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 yese kuberekwa. Ndoda kureurura kuti I sleep with my mother's ghost each and every Tuesday. Ndo pandinorara nechipoko chaamai vangu. Amai vanotouya kwandiri, saka it is part of the covenant. Ndakaitawo zvekujoina iri cult. Ndakaenda kuNigeria, handidi hangu kutaura zita raprofeti vacho ivavo. Ndakaendako ndichida kunamatirwa mukoma. This was after
ndabva mukunetsana nemudzimai wangu. Saka nyaya yakaitika mukoma ndeyekuti mudzimai wangu she upgraded me. Takasangana iye ainge achiri kuyunivhesiti, iniwo ndainge ndichingoitawo zvemabasa zvekiya. Vabereki vake vainge vaine mari, saka baba vacho pavakazozviziva kuti ndini ndiri kufambidzana nemwana wavo, vainge vaine mwoyo wakanaka, but amai vacho ndo vainge vaine utsinye. Saka vakabva vachizoti iwe sezvo uri murombo ndava kukubatsira, nekuti kukubatsira kwandinenge ndichikuita ndokutobatsirawo kwandinenge ndichiita mwana wangu, kuitira kuti iyewo ange achizoraramawo upenyu hwakanaka. Saka vakabva vachizondipa start ndokubva ndachizotanga shop muHarare. Mukomana she aigara ingori chorus yandainge ndichingoimbirwa navamwene zvekare nemudzimai wangu, kuzosvika ndichizonoita give up mumarriage iyoyo. Ndakabuda ndisina kana chandainge ndiinacho, ndo zvakazokonzeresawo kuti ndinge ndichizongosvikawo pakunoromba. Si handina kuenda kuNigeria ndichiti ndikuda kuromba, ndainge ndichingoda kuenda kuna Prophet so that ndinge ndichikwanisa kunamatirwa, because mudzimai zvaainge oita dzimwe nguva aitaura neni achiita sekunge ari kundida, apa ainge achindivimbisa kuti taizobuda muZimbabwe. So ndakashandisa mari yandainge ndiinayo at that time. Ndainge ndava kuSouth Africa ndikaenda kuNigeria. Saka pane zvandakazongoona hangu pachechi yaProphet ivavo, ndokusaka ndati handidi hangu kuti ndinge ndichitaura zita ravo, because zvinozokonzeresa drama necontroversy. Ndakaona kuti mapastors mazhinji nemaprofeti awa vanenge vaine mamega churches vazhinji vacho ivowo pache zvavo vakatoromba. Ndakabva ndati kana profeti vane mukurumbira kudai vanounganirwa nevanhu vakawanda saizvozvi, kana vakaromba, ko isuwo zviri nani kuti tinge tichiromba. Mukoma ndakazogara kuNigeria kwemwedzi wose ndichingotsvaka munhu anokwanisa kundirombesa, kudzamara ndichizosangana noumwewo muMuslim ainge ari aherbalist, ndiye akazondibatsira ndikabva ndachizojoina cult. Ndajoina cult iyoyo ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizouraya amai vangu. Amai vakafa mukoma in an accident, but rufu rwavo rwakarwadza vanhu, ende vanhu vakatomboti vainge vachida kuti nyaya idzodzo dzinge dzichizofambirwa. Ndakangofonera priest vaya vekuNigeria, vanhu vakatotanga kutokonana tichiri takatogara padare remhuri. Ipapo vanhu pavainge vachidhiskasa kuti saka totanga kufamba takananga kupi, ndokubva vanhu vatotanga kutonetsana paya, vakatotanga kutoshorana, umwe achiti iwewe ndiwe muroi, umwe achiti ndiwe muroi. Saka pari zvino vanhu vanongofamba umwe noumwe akananga kwake, umwe akananga kwake. Saka wose anenge afamba ari ega ndinotomuona kumadziro. Ndine altar mubedroom mangu, ndinotomuona achitoenda kungava kumba kwapastor kana kuti kumba kwemuprofita kana kungobatsirwa in general. Saka zvandinoita kana achienda kunobetserwa nemunhurume iye ari munhu kadzi iri kana sehanzvadzi yangu, ndinobva ndachizoita kuti muprofita iye ange achizobatwa nemweya weruchiva. Instead yekuti ange achizomubatsira, anozotokumisidzira ava kumupfimba zvekare kana vari mukoma kana kuti munin'ina. Ndinoti kana vachienda kunobetserwa nemunhukadzi, mukadzi iye ange achitonzwa kutoda kuita bonde navo achivabatsira, zvichireva izvo kuti dare racho rinenge ratosviba nechekare vasati vatombotanga kuita zvekubatsirana. Ndiyo sikreti yangu mukoma. Amai pavanouya ndinotonzwa mubhedha unototanga kutovhaibreta, votoya vorara pamusoro pangu, tobva tatanga kutosika bonde, asi ndinenge ndisingavaoni, ndinenge ndichingonzwa kuti ava ndiamai vari kusika bonde neni. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Naimi kozva zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakanzi ndinge ndichitora mapicture emutumbi wasekuru nyakubereka baba vakashama. Ndakazviita mukoma ndichitaura nemi kudai so. I own 5 buildings in the CBD
in Harare. Semunhu ainge agara aine mari dzake apo pandainge ndichida kuwedzera hupfumi hwangu ndo pandakabva ndachizonzi ndinge ndichiita saizvozvo. Ndikatora mapictures emutumbi wasekuru because sekuru pavakatanga kurwara ndakataurana nababa kumusha ndikati dai maita kuti sekuru vange vachiuya kuno kuHarare. Saka sekuru vakazoshayika. Mushure mekunge vashayika ndikatoenda kumuchwari Mukoma nefoni yangu ndikanotora mapictures awa ndakazomatumidzira n'anga yacho. Makore acho iwawo waitotumidzira nemabluetooth. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna baba avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvichimboitirwei nhai. Sekuona kwenyu muri yeZimbabwe, n'anga yacho yainge ichida mapictures echitunha chasekuru vaMukoma avo vainge vachida kuzoita sei nemapictures iwawo vanhu ava. Naimi munozvionawo sei? Ngatitaurei nezvayo nyaya yacho iyoyo. Hanzi zvinhu izvi zvakaitika kudhara. Ivo vachitaura vanoti vainge vachiri kushandisa Samsung E250. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Mukoma makadi zvenyu. Ndazobvuma kuti uroyi huriko. Ameno Mwari ndivo vanoziva. Murume wangu iye ari kuti achangoshingirira kana asvikako kuPoland then achazongoonawo kuti ozvifambisa sei. Ndakarota vamwe vatete vangu, iyo akarota vatete vake. Saka hatitozivi kuti madzitete edu ari kushandidzana here pahuviri hwavo, because ndakatorota vatete vangu vakauya vakapinda mubedroom atainge takarara. Vainge vakabata hacksaw kwava kutanga kucheka murume wangu gumbo rake. Muone zvenyu Mukoma, murume handina kumuka ndichimuudza because ihope dzekuti dzakatondityisa. Iyewo zuva rinotevera akarota vatete vake vakauya vakabata zibanga like banga rekuchekesa chingwa vakatanga zvekare kumucheka. Murume wangu akazongobuda kabundu pabvi pake apa ndo kubva kachizotanga kukura. Ndichitaura nemi kudai murume wangu ari kutofamba achitokamina. Basa rake raainge achiita ndiri kudriva matrack, asi pari zvino agere kumba. Zvose Mukoma nacho maprocesses ose emavisa akatoita, everything is ready. Anga angosarwa nemwedzi kuti ange achienda kuPoland Mukoma, asi ainge akati ndoda kumboshanda ndikwanise kukusiyira zvimari. Saka aida kushanda kwe2 months then obva achizoenda muna June. Saka murume wangu iye ari kuti achashingirira kuti ange achingoendako kuPoland zvimwe kuda anokwanisa kuzonorapwa ikoko. Is it a good idea kana kuti achazongonofa zvake nenhamo avako ari ega kuPoland asingakwanise kushanda? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. I guess we should never tell anyone our plans. Ngatidzidzei chidzidzo chekuti kana uine zvaunenge uchida kuita muupenyu hwako, try to make sure by all means kuti auudze vanhu about your plans. Let us try to speak about that issue in the comment section. Une umwe urongwa here uho wawakamboita mushure mekunge waita urongwa ihwohwo ndokubva wachizoudzawo zvimwe kuda veukama, then ndokubva zvose zvezvo zvawainge wakaronga zvazongoenda musango. Kana kuri kunziwo unenge wakambosangana nesituation yakadaro, you can come to my inbox and then you can share with me your story, then ndobva ndachizoiposta pano pachannel yedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vari kuda advice, hanzi voenda here kuPoland kana kuti kwete? Ini ndinoona sekunge vakaenda kuPoland zvinenge zvitori nani. Kana kuri kunzi vanenge vakatoroyiwa, maybe vachinosvikawo kuPoland that case will be broken. Ameno kuti munozviona sei muri yeZimbabwe. Rekedza iti bataenda panyedu inotevera. Hanzi Mukoma makadi zvenyu. Iniwo ndiri muzukuru weimwe n'anga
ivo vatori nemasimba sekuru vangu ava, asi izvi ndo zvavanoita. Vakandiudza zvinhu izvi mukudhakwa. Vakati kana kuri kunzi kukauya munhu anenge achibva kumhiri kwemakungwa, kunyange akazama kuzvivanza sei, vanotozviziva kuti munhu uyu abva kunze kwenyika. Vaitoseka vachitoti ma+27 handina kana basa nawo, vanotozvitamburirawo. Asi avo vanenge vabva kumhiri kwemakungwa vane mukana wekuti kana tikataurira nawo vanokwanisa kundipa mari kubatsira vanobatsira. But sekuru vangu vane kahutsinye kavanoita mukunobatsira kwavanoita vanhu vanobva kumhiri kwemakungwa. Ndakatozviona personally. Ndaiva ndiine imwe friend yangu uyo ainge achinetsekana nembereko ari kuDurban, ndokubva achizouya kuno ndikaenda naye kumba kwasekuru vangu. Havana kana kumbomubhadharisa mari yakawanda. Vanonzwira tsitsi vari muZimbabwe zvekare nevanenge vari muno muAfrica. Ndakatovabvunza vakangoseka zvavo ipapo pandakati, asi sekuru, sei musingakwanise kungonzwira tsitsi vacho vanenge variwo kumhiri kwemakungwa? Handiti ndo vanototambura wese because vanenge vari kure nevanhu vanobatsira. Vakangoseka, havana kundipindura. Vakamubatsira friend yangu uya akatokwanisa kutobatira pamuviri, asi mukudhakwa kwavo vakandiudza kuti avo vanenge vari kumhiri kwemakungwa havatombovanzwi zvachose. Kana kuri kunzi vanenge vachitoda mari, munhu iye anotofanira kutoti anga achitoibhadhara mari yacho. Saka vakazondiratidza hari iyo yavakati, muzukuru, uri kuona hari yasekuru, makazara zvimapepa mukoma. Saka uchisvikapo padare pavo sekuru, it's either vanokwanisa kukuti nyora zita rako. Saka handiti unonyora zita rako mubhuku, iwewe wabudamo mudare, then panobva pachizobvarurwa paya apo paunenge wanyora zita rako, panyatsokubvarurwa mune zvakanaka, then wobva vachizokanda zita rako muhari. Makazara tukuzvipepa twemazita evanhu vakabva kunana America, vana Canada, Australia, wherever kuri kumhiri kwemakungwa. Saka vanhu ava mukoma vakatoiswa muhari nasekuru. Vachangoramba vachingodzoka kuna sekuru vachingoitisa sekuru vangu mari, uye zvekare mune glazi ririmo. Sekuru vakati kana vafunga mari vanongotora glazi iroro vobva vangoti ndiratidze munhu pari zvino anokwanisa kundipa mari, zvokuti munhu iye anenge ari kumhiri kwemakungwa anenge ari pasituation yaye yekuti financially anenge ari comfortable, zvokuti kana sekuru vakamuti muzukuru, ndaona wazosangana nechakati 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 zvechokwadi, iyewo anenge achitoona kuti ane mamwe maspiritual challenges ari kusangana nawo, obva atotumidzira sekuru mari. Ndo zvavakaita, vakaisa mazita evanhu vari kunana UK muhari. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi vakaiswa muhari vamwe vanhu vakabva kunana UK vachiuya kuzobetserwa nasekuru vangu. Kusei vachiitira vanhu vari kunze kwenyika utsinye, asi vari muAfrica vachivanzwira tsitsi? Hanzi kunyangwe munhu akatouya achiti ndanga ndagara ndiri munhu hangu muZimbabwe sekuru, zvinhu zvakaoma, hanzi ivo vanotozviziva, vanotonhuhwidza kuti apa mari iripo. Yo, zvakangooma hazvo veduwe.